Isaiswa kukuntaiswa kumgagao tavura mugagao ye. Takamboshaya takatisina mapoto ndatanga tinawo azvizokujigera kana zvokubika twati. Takanze munotonodi chamona zvokuita. Takakumbirwa takangosvika Jehovah muchete neMPRA. Ndokatainodi kete tamu. Tukati tiri kufighta common cause. Zvakanzi tese zvinovererana. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Takambogara some month. Ndobva kwazoya supply area zvinhu yaibva ku OAU. Aiwa zvinhu zvanga zvakufamba kana patikasvika kuitumbi. Aiwa zvinhu zvanga zvanani chaizvo zvokuti ungaidya uchiseya. Asi kwaibvimwa kuTanzania uko tiri paitumbi papa munhu anyanya kwaiti aripo anonzi Kazibeti Chimedza nakashere namjuru angasingashuti murume aibvima mjuru ayoni nguruve dzemusango idzi nyati aiwa makadya nyama takadya nyama zvishwa tabika chikokuya chikokuya ndakachi tenotsvagana kana chimera chapera uri musi wechina kwakunotsvaga chimera paine guyo totokuya vanhu nwawa ina tsingano zvangu kuitira kuti vanhu kana iri weekend vasanyanyo suruvara 12 o'clock dzikachaya kana kuti 1 kabhero ngende vanhu vakunonwa maheonwo mai iweekend Saturday neSunday patraining zvichingodaro haneimba ndopanenge pachiimbwa chacho nekuti kuti makareketi azikuti right zviri kufamba hazvo zvinhu tazopedzawo training yedu tobva taenda kukongwa kuya ndikutaka kudhodhoma ndakambogara kukakanguva mbichana takazoti mamunaniko iziti August or September tobva takatorwa gurupu re45 asi kwaimbotorwa vashomanani kana kuti 2 or 3 womboenda upo missions avanenge vadi vapowa asi takasvina gurupu re45 kwakangoya mabenzi paisupply takanga tisingatomboziva kuti kune chii ndokuti patransit kemba taipuhwa ndingangoti 10 shillings Tanzanian money yekuti taiwana musi weFriday anotenga fodya anoda kumhino zvaanoda kuti atenge teienda mukatauni kachemu vanhu vopota vachidhakwa zvavo taizita musikanzwoko yasekeving chikafu chedu chikawanda kana kuti rice kana kuti chii kana kuti shuga tainotengesa kumaSomali kana kumaIndia
but mari yacho yotenga hwawa kana yakawanda kune vasingani hwawa vopuwawo kunzi hanyi munonwa Coca-Cola ayo kwainwiwa vaigona kurarako kuti kunhikoko uri out asi 6 o'clock dzinofanira kuchaiwa ukembi paparade apa transit camp yaita kuti tijairane nepofu kana mazoenda kumusha munokwanisa kumobhuraisa chii pofu ende vaitida vanhu vacho kunwa hwawo pamwe chete hwawo vacho hwangosiyana umwe ainzi kangara umwe waitoona vati rurimi runosvipa kungoti ndozviripo kwenguva iyoyo vakashama rimwe zuva Chitepo akauya naRichard Hove kuzotuona takafamba naye netsoka tichienda taiti kunzi kunonzi mujini ndokuti kataundi takafamba naye netsoka kasukogarawo pamabhenji ataipuhwa achiona makomberedzi achinwa hwawa achibisa mari yake vafuta kuvatengera zuva rese vanhu vachibvunza ndokuti pakufamba kwacho kwaita achibva kudhankwenhingi kuDar es Salaam gavhmendi inenge ichiroziva kuti anoenda kwakati mapurisa vanhu vavari kuziva povu ndivataita kuti ava ndivo vachitepo former director weprosecution kushamanda muntu mukubwa munhu mukuru ndipatikwazona Chitepo aiwo munhu aikwanisa kuzvidupikisa ende ndakamboenda kuti kuZambia kumba kwake kwaaigara ndakashama kune makareketazi emagombedzi akasiyana siyana vamwe vanodhakwa zvekuda kuti kana mbatya dzake voisa kana mumbavha mweya haadzigezi pamwe waona Chitepo adzigeza ari kunwa tii umwe makomrades yaiti inwe abika tii vakumana kwezvona kuti mamana chirodziko icho munhu mukuru akati asetoti kunzi idivision of labor nezvaaita adii zvaitaura tiri muhondo makomrades atibatsiranei imi ndichadzidzawo kubva kwamuri imi chidzidzawo kubva kwandiri zvadaro mana amusimani zati twabika tika aiwa no hanga timboite urukuru ale imi mani nzara aiwa tiri kukongwa kweya kwakauya bhendi asi mumapamwe makamboinzwa bhendi yakauya ikoko yakamboita mbiri stei muno yainzi Afro Sabin ndokuti Afro 70 makamboinzwa kuti yainzi izo vaimba rumbo rwokuti weekend tina fry weekend fry weekend iyo takafara steri kumusiwo Robinson anga aripo manyika akanga abva kuzapo nekuti vakambenge vambodhitenwa kunzi gadzirai kuti ime vatungamiri maleaders vemilitary wing zvakatadzika kudi kusolveka saka ndipo akakrosa furo akati ainda kuenda hangu kuzana saka akabva auya ndiangapuwa basa rikunzi ndiakomiza saka aifambawo mumakemps achizotidii achizotiona takafara stereki tapuwa kamari kedu kaiva paya bhendi iyo tabvisa 15 cents hanji yainzi cheko nechiswahili ndakanganwa tofara chaizvo aiwa tokafara hamba tiri kusvika pakemba muona motikari masibhenzi tuwese adi azara papi vana vasikana vavoko hapana waoneka vaingonzi vaizongosara vachichema kuti varume vedu vakaenda
Yeah. Zadatu kama kusudatu kama sita ningi tupinda motikari. Ndo batawea. Sikamni ya dhaifu amba motikari. Ndo batawea ku Zambia. Ku Zambia takasuka bafure limo famu. Ndiyo tikasuka mbogara. About a weekend. Ndo batazo sumuzira. Tuwatenda kuchifombo. Mfura iba bakana makoda mfura. Kuchifombo. Kwa okure. Kuva mu Lusaka. Ya. Kwa ifambwa. Takapa kusena asinti asuka bayo usiku chao. Kuchifombo. Ndo kwakanga kwa iswa mitiro yedise ondo. Bakanga bakasalutuka amwe bana kumari bamwe mfyo wangu bari mumari kwa mwitakato ngopinda nao ku front bari side ipi ikogo kuchifombo ndingangoti tunayambuka Luangwa iboda ni Malawi ne Zambia tupatika tanga takura material ikuya mzamumu mino mamu ngwezo takanzwa na bakumara na kumarwa titakura kumara kazi itakura futi material ye nine motikari shure kunga kuvara tiri musango akazodzoka akakudi amiri tachicha tadaro saka maitora muchipinda nayo muZimbabwe muchinoisa pai muZimbabwe imwe yacho tatanga kana kuviga kuboda nyese ni Mozambique takati kufamba muno munyika medu kudana dando tora vana mai nana baba especially vakomana kuti yamutakuri mai nitiriyo unoviga panozikanwa kuti ndopati chadii kuzvidyara 70 or 71 ndingangoti manje i72 i72 pakati apo 72 taakudi tiri kuuya nemuMozambique mazvipa zita rechimurenga manga mazvipa zita rechimurenga zita rechimurenga aiwa tanga tatopuwa kukarika isu tatureni mazita eni ngama taiti macode names taipuwa uchingopinda mukembi unonzi zita rakati zvaitirwa for security reasons kana wakazosungwa iwewe kana kuti kune mwana kutengesa anenge azosungwa aziye zita rako anotaura ndinoziva ningi naningi saka iwe Smith aitadza kuziva kuti ndiani mazvona saka inonzi comrade Gaba rinocheka takutakura Zombo ndopataka ona ainze sekuru Chipfeni makambovanzwa ndarawanzwa takaona mbuya nehanda makambovanzwa vaigara namumwe sekuru ainzi Chidya Mauyu vakazonofira kuZambia kuchifombo hondo yapisa tatakura Zombo zviyaizvo mumusi pakaitwa chishamiso neona Achipfeni acho zvikanzi mapostori aiwopo nevasiri mapostori kwakaitwa vanhu 2 vakaruma nenyoka mupostori neasiri mupostori mupostori akati akweti ndinozinora kwanzi unofaka uyu munhu wenyama ndobva arapwa nguva yakari ubva aradi zvapera gumbo riya rauda kuora rimupostori akazoti aiwa ndirape zvinhu
umwana watikati miti dzatiri kuona vana vatakadi takasiyana ndipo munonzwa paye kuti tichatakura miti tikutakura miti iyo Smith akazvinzwa kuti vanhu vaya vamwe vapinda nekuku saka akaedza chingonzwa kunzi kune vanhu fanike vanenge vachicid maita varasisa kana timbuna mukumbura mune jecha tichiyambuka nzvimbo yakata seiyo taitarisa kwatiri kubva uku toyambuka negotsi zvombo zvakasvika kuno mabvurado now tichiviga amusha kuti pamwe kune zvimwe zvazo kuti vamwe vacho vakazofa vakatadza kuziva kuti zviri papi kwaitoziva kuti uye munamba akati takaisa nhingi ndiyanochengeta mitiyo uko kuna nhingi imi pachikwata chenyu makamina nani futi ipapo pachikwata chenyu makomrades amakapinda nawo muchitakura material watakatakura material ndingati vamwe vacho vapera havana masamba ivhu ana nomeni ana kendiridzai ana David Tozana ana Mvuti ndingangoti takati one day iyo ana Jose Atungamira Kenneth Gwindingwe makamomona akabvira kwaMutare uko tanga takawanda andada kuti mungotaura vaviri kana vatatu iyo itakura zvombo takasangana nemaputukezi inoteta hondo kazhinji pataifamba kubva kuna kuchifombo kusvika kuna Zambezi taitora about 6 to 7 days tiri munhu there ndoba taimba mhatu tinofa tichienda kudzamara teyambuke muna Zambezi tamuno taipota tiibva munyika Mozambique tichipinda muno kunonzi kuchadereka mamunokuziva here takakunzwa dai mambokuenda kama ndo kwakaitangira hondo uku taiona na mujibwa wedu vamwe vakayo muwainzi Eria muwainzi Mahobo Koya Rivers anga ari kamufana chaiko akayeyemwa ari kuma 17 years iwo vanhu vani kutaura vakayemwa havana mubati vafuti vaitakura mungapya vaiva namujibwa ndivamwe vacho vaimbosungirwa pahelicopter yavo ndo vakatibatsira kurikuruta kuti tizosvika kuseri uku kuseri kwemabvura madonha kwatikatanga kungokepichawo zvake messenger aidanana nakomrade wechikadzi wani wedu akaziva ainzi Mationesa makamumu ndiye mukadzi watikatanga kurikuruta Mationesa vakanga vazinga vakunzi ambuya kune makomrades akanga aita vana kuMozambique ndiye akanga akuchengeta yakresh takabata ndiye wakanga ari boyfriend yake yakanyatsopa information yese kuti zvakati mabhunu vakudi vari kuziva kuti hauchagara kuno chibva waenda vakadzi vese kutanga ndiye uyu nevamwe vekuchadereka nainzi ana mastacho nekuchembera ndo patakadi unoona ambuya nehanda tavaona munhu akapiwa task ainzi George Makubeya aibva
musha kwake ndiwo kusvika kwaMutare kuchimani uku kwana Mutambara. Ndiyakapuwa task yekuvachengeta ambuya ane handa vanga vari kuma90 uku, but vaione mumwe waisvikirwa futi ainzi Chidya Mauyo ndiye aivabereka, anga sagone kufamba vachiberekwa kumusana uku nemurume. Saka vakaenda kakova kanonzi Kazi naMusengezi ndopavanga vachigara. Manje hamina kuti information yakazosvika yakazoliko sei vakazodi vakabva parwiswa comrade uye aikomanda avachi aivachengeta akabva apfurwa matumbu aya. Ndobva ndakatozoma nokuti ndakazombokepichoka ini ndoti ava ndobva vakaonesa kudi kunzengeswa mbuya vaya vatakurwa vaindiswa pamberi. Takazongonzwa patikazondovatora vati tinovasvitsa kuna Zambezi kuti vachibva vaenda kupi mhiri ndiko vakazonofira kuchifumba ende vaitaura kuti nzvimbo yangu yese idande iyo. Asi pane kakova kamwe kavangu vasingati hainzi Musingwa vaiti havakayambuki mhino muko yavo kupinda kwavakaita vachibva kuGuruswa. Zvadaro tiri kuorganiza taiti taifara takaona pane munhu akanga ari weZAPU kana kuti mumwe akambodhitenwa takambeta raki takasangana nomumwe ainzi akazingeta mutumidza kuti Chitepo akambodhitenwa mazuva mashomanani kusaidi yekusenda Albert uko kusaidi uko aiwa akazoenda kwe akadoturenwa. Ndingangoti aitwa mwana naChiweshe Chief Chiweshe Mukorekore. Kuna na Chiweshe vairi munoziva Chiweshe Mukorekore kuya Chiweshe uno kumazezuru kuChiweshe kuno kuku kumasoro. Hondo yada kutanga taorganiza kuvataurira vanhu kuti munoziva zvatakuita ibasa rakaoma, kuchafiwa, vamweni muchaenda mumajeri, muchaita zvirwere, upfuma ichaparara. Mati munozvida here zvikanzi aiwa zviri kuita muMozambique kuti dzikurera tinozvida, tinoda mati mabhunu vasati manikedze zvatisingadi. Tikati kana zvakada vanhu muzive kuti hondo yakutanga, but munhu akanga akuda kupisira ndiBond, James Bond. Mama munzwa chirongwa naJames Bond vachavanzita vachiwanda. But James Bond nanhingi ainza niko aipani wakanga achifa Kid Marong. Kid Marong akuda kutanga hondo mazuva acho asati adi akwana aingovhundukira aiva zvadzo chitsotsi zvokuti inini ndakazongonzi ndakeptwa ndikatozonzwa hangu ndinokutoa kwemasiya ndikanzi Bond akatizaya nerekodhi yekuba mabhasko muno iye ndiyaiwo tsotsi zvishwa yakabva angozitumidzwa ndinonzi James 007 waingonzi manonoka kuvika sadza kuti aiwa ndizvokomuredi munondiona panapa munondiguta kuti aiwa aningisi vanhu vedava kusavaitire zvasha angauda kutotanga hondo zvokuti kana kuti ndizokepichwa futi ndiye akasakisa kudai ndakuvara ndingovhundukira but aiziva hake hondo but asi anga asina nyenye mbanje dzaimunetsa zvadaro manje tataura vabvuma ndopatakazotanga hondo vanasi kuri Chipfeni vese ava tadi chekuri Chipfeni ndiyakatozombogara naye muhosi ningu James Bond akutomunyengetedza takumuti wakadaro tozokuisa bara unongopengereka tsiga kusvika zvinhu zvanyatsoidi
ndopatikazoitanga hondo yemusi wa21 December 1972 yainzi nachitepo kuti a nice Christmas for Ian Smith. Hondo yatanga hani mukangano wedate iroro musi wa 7 January Smith akabroadcast to the nationwide zvikanzi magandanga akauya akapedza 6 months chinzwa vachifamba vachiita mabasa avo vachienda kumasvikiro upi kwese vachitaurirwa zvavanodi. Saka iye zvino izvi zvasiyana zvaimboitika hondo chaiyo vauya rwendo runo vakanyasogadzirira kune musoja kane mupurisa ari parivi ngaadzoke zvinhu zvadi zvinhu zvaipa chacha kuti titi tinokurira handinganyepe chachirwere chekensa ndipo vakarongo mabhunu vaiti kana mapurazimu parohwa 10 zvairohwa vakatanga kuti dzikasvika kuma4 o'clock voenda kunorara papurazi yemumwe vakawanda vachichengetedzana ipapo ndozvavakanga vakuita kusvika vyese kuonana chaona kumazuva uku kwakanzi natongo varipo vakapiwa mission kuti tida kuti ndizive chao kuti masvika kumusha uku munganotora here maorenji ekumazuva akanotorwa akabuda muZambian Times. Mumuzive kuti tamuhondo zvechokwadi ende vanhu vangasadi ruri kudzoka ruri kuenda marecruits awanda hondo yatanga ndo tatorikuruta George Mpaniguyu ndada kutaura zita rake George Rutadere takasvika umwe aiparidza anga ari mufundisi weche aiparidza kuti kunga vaida kuvaka cheche Roma kudana dando ndo ranga ari basa rake tamutaurira pakabva kuti abva asiya zvipi zvoufundisi vanoda kuendawo kuhondo ndatozomuona kuti adzoka akutotaura ndisaone ndakakwara kuti kumuredi gaba rejeki ndadzoka kai gurupu rawo kuti yes man madzoka muna ndikati zvakangosekerera ndanga ndakuvara zvangu vanhu vakawanda vakamuhondo ndingangoti iye minista wedu wekuveterani ana mai mujuru paSt Albert vakabva vanhu vakasiyana pa Fata akanga ashingira kuti ada kuenda kuhondo akafamba akazoona kati akazodzoka mamashuri amushuwa ndiyakazonyanya kuti tengesa kuti kune rimwe bofu ndanga ndakuwara ndisaone kai kuti kune rimwe bofu wabva vandima wabva manya mahelikopta zikunokanda masoja kumbiri kwataida pataiyambuka nako mazese vabva vavhara taiyambuka paine mazambuko mairi ainzi Kakwidza nePazinyama ndo pakakuwarira ningi kumuredi nguyu kumaro tangoti yambuke ido pasonwa nebara zvadaro hondo iri kuenderera mberi pakava nemachenjesi akasiyana-siyana
akasiyana-siyana kuti muvengi yezvine zvaanenge akwanisa kuti azive kuti munhu adi munhu mutema aipa yezvino kupesa kuti wanga yahavwa kurufuse takatanga ichinzi nehanda sector nechaminuka. Chaminuka ndokusaidhi kunana kuchesa ndiye taidaidza kuti chaminuka sector iyi nehanda sector ndokwadanga tiri. Ndipo unoona kuti pfungwa dzemuchinda anonzi Mao Zedong dzakatibatsira. Yaitaura kuti a weapon is not a decisive factor, but munhu kana ari determined. And war is not a dinner party. And what about the seizure of power by armed struggle, the settlement of any issue by war, is the highest form of revolution. Fana uziva mhando yako chauri kurwira. Kana une doctrine chaiyo yakasimba, you won't get lost. Kana wakati kasangana nemahardships ndozvimwezvi zvataimbadzidza. Endi maChina aiti pabioscope vaitiitira from their experience yavakadi vachibva kuchinga mountain vachienda kumainland, their long march zvaitibatsira kuti tisimbe, kuti zvataimboona zvikana nefirimu dziyadzi vachiti vachirwisana nemaJapanese aggressors. You must pick one against the 10, but make sure kuti mamurova zvakadi. Saka pozonzwa muvengi kuti they are using abnormal weapons. Aiwa kana kuti vari kuita zveutsinye ndokuti LMG yaigona kurwa mumakumbo ndokuti inenge wakarara kudai. Yapinda mabara 100 yoti unomaya kana kazhinji wokuvara makumbo. Zvichiitika zvinhu zvakadaro izvi wakunyasonzwa kune machinda kana makambonzwa kuti bako regoni riri pakati padhuze kuti Sendinda neChiweshi. Makomredzi akazombofa ipapo. Kana makamboona munhu wekuChiweshi mumainzi Newton akatotiza anga aine birth certificate ndakazombatisai achiti ndiri kuenda kuHondo. Manje makomredzi vadenhana nemabhunu akafunga kuti ndakudzokera Kumba ndobva ne birth certificate yake yabva yasara mubako muya. Mabhunu ndobva apinda ndokuiona birth certificate ipi yaibva asati yekwanzvimbo kubva azosungwa. I'm sure pamakatita akazinga amupurisa ndakazomuona kuti kukami Hondo chimwe chinhu chakaomarara kuti wazvifunga kuti ningi uya anga ari papi, ningi uya akaenda kupi, zvinotonetsa. Kuti ipo kana wewe ivo wazvipira zvako kuti ndakudinda kufira vanhu hongu tinozongoonawo zvavo pane matwist and turns atakungoona kuona kuti right kana kuti taama revisionist here kana kuti taama social imperialist here unozvishaya. Ndikuti hondo kune vamwe vanorwa vari kuright right opportunist, kuna vamwe vanorwa vari kuleft, they are leftists. Maleftists they are always good. Ndikuti anozva kuti kufa kana kurarama zvandichawana kana kuti zvandisina. You people alone are the motive forces. They will have to decide what they can do for you. Manje vazhinji vamwe tinoda kudhikita kuti no ndese ngazviye pandiri.
wazvipira kuti uri muranda wavanhu. You've got to fulfill your mission. Hondo yatakarwa is the people's war. Ihondo yevanhu. It's the own people's army. Mambo zinzwere. Hondo samupsunzwa kuti povu yawo mvura. Comrade angari fish. Angari hove. Hakuna hove inorarama musina mvura. Musina mvura. Zvaire wana mambo kunzezo. We rely upon ourselves. We cannot rely on foreign aid. But if we are given, we accept it. I was wanting to tell you already China is very poor. We've got only millet. But if we are given the aid, the foreign aid, we accept it. But we cannot rely on it. But never you try to isolate your female counterpart. We fought side by side. Never you try to isolate them. Or to think that no, they are a defeated tribe because simple you give them babies. No. They've got a role to play. Samchuno Wakadza, they are playing their very important role. But Kuna Onagata song, and was from the Chinese experience. We are a bit weak. They are very high, they are weak. But Kuna upon a pap. Kuneva pashomani vanozvipira. Ndikuti pamwe kuna comrade anonzi Mazorodze akafa kuRusaka shure kwekunge kufa kwaChitepo. Zambian government kana kuti ndikaunda akanga auda kuti ruvhu roshe inonoke. Akatuma mauto ake akapfura makomrades vaingoratidzwa kuti zvamangu kutiita zvakadii. Saka comrade vaindonzwa vachinitauriwa vamakomrades akanga azvipira akangoti urayai zvenyu. Handivandi ndedzisai Mazorodze. Newewe comrade wandikambotaura kuti ari kurohwa asina makumbo wechikadzi. Vamwe ava vane kapfunga kehwini tikangoti mai tikaudzai kuti maintereshwa zvinongoreva iwe kwete intereshwa property yekuti ndakadzidza. Kuti they are educated. Hondo chimwe chinhu dai tikarega kuchinja nzira yatakafamba nayo, dai tikaizivisisa kuti takabva kupi and where are we going, tingazive. Ndikangoti zvangu makomrades mazhinji kwa Mozambique uko orientation imwe yaileka. Capitalism yakatipinda. Ndikuti isu munoziva kwaiti comrades aya nehembe dzake dzimwe nguva ina handina chokupfeka chokuti ndiri kuenda kuenda kuhospital. Ndaingopiwa hembe dzacomrade andozondopfeka. But ndinoti nowadays kuti kune vanhu vaine rudo. Kune vanhu vaine spirit yekuti they are really revolutionaries. Kutaura kuna comrade umwe kwaita hondo. Mimi makamumunzwa ainzi Rauya. Comrade Rauya akafa ari kumhiri yamukumbura. Kwaitika hondo yatakaita yekuti povu yakapururudza kuna kumusengezi mission. Tateya zvimambaira tavamirira inonzi decoying ambush. Zviti mabhunu akauya vane mabhedhi vaisenzesa mabedford.
pavanouya vakatsika chimambaira vasara tichapufuridza indizvo zvakaitika hayo hapana vakasara vashomanani povhu kuti kupururudza saka comrade akaita excitement anga ari politika komisa wedu aibva kumadziva uko akanga abva kuzapu anga ari politika komisa ndobva ndoda kuti tiite kamusangano kune povhu miri yanenge zita racho riri mukumbura kunonzi kwachamboko ndokuenda vanhu vekuchana chichadereka nevamwe vakangosiyana-siyana akuadhurisa ameno muvengi kuti akazivawo sei kuti ndozviri kuitika comrade oyo akazonge akwira mumuti achitaurira vanhu ndopakadi pakapfurwa achibva afa mumwe ainzi comrade aniko Taruenga akarohwa akabva akangopaparika bva anofira mutsemwe comrade ivayo vaine mweya mumwe he was a true revolutionary. He was a man of integrity. Yeah, and a man to admire among others. Yeah. But hakurasikirwa ndozvinoitikwa mustruggle vanhu vakanaka kazhinji havararame zvakangofanana nakomrade tongogara aigara achitaura kuti kana nchinge ndafa muchange muri muchaitwa imbwa asi yanga akangotaurwawo futi taigara tichingozvinzwa kuti iwe chingopedza revolution chete iwe uchafa kuseiko zvinonzi aiwa uri gamba ndo zvinofanirwa kuti rimwe zvichitoitika ishuwa ndo zvakatoitikawo tongo akabva abva afa aigara ataura kuti capitalism yakatipinda vasina kurima vacho ndivachanga vaakudya. This is what is now happening nowadays. Waumbutombuzikana tatu kusekeso. Saka tukwenda zvedimbe ndozvindiitika munyi musitakuta kuti twisted turns mu revolution. Mandata kuti mune maupuchumara yedu opportunist where my left is. Ndingati pfungwa dzemachina taiti kana vachiti traina kukachinaya mvura vanenge vane maraincoat isi tanga tisina vaibisa maraincoat wosingonzi tongofanana hapana zvekuita kutaura zvichokwadi kubisa maraincoat avo kuti totota tese kusvika lesson iyo yadi yapera tapedza kwachunzi lesson iyo yapera vaigona kuti utidaidza tienda kukembepo avo unzwa macomrades tauya vabika chikafu titaurirei but zvakanaka zvatinenge taita zvatatadza mutidzidzisa we learn from past mistakes. Waitaura kuti we've got a Marxist and Leninist weapon of criticism. We are not afraid of criticism. You are there to criticize when we are wrong. Taura tichidya ipapa but chandakaona havaida munhu anorasa chikafu hanzi aiwa munofanira kuziva kuti munhu akachirima iyeye neabika iyeye aita kuti udye iwe kanga idya fanga uri kunzi uda kuuraya Smith wekuti let your enemy chikafu ichi chitore semhando yacho yako waingoti kuti hey ndozvavatidaidze kuti
topinura vanenge vaenda vantu taipoti vachichuza mukembi kwakaendiwa vamwe kuendiwa vamwe after every lesson unzi titaurirei tinogona kuinge taitawo mashoti comings todzidza zvakadai zvidi hazviitwa aiwa tikoti hapana chamatadza handei mberi ndangangoti paioni mutsauko zvokuti gurupu reduwo kanga dai takaonomuka nokuti tingapinzwa mugavhene maybe imwe dai takakontributiwa zvimwe pamwe musi taitotozonzi pamwe ano makomunist but tenge tingudiwo zvakuti hatifunge in terms of yavanoti vamwe anzi absolute equalitarianism nekuti zvinhu hazvienzane kana uriridhawo hongu unowanawo zvakadii zvakati ndikuti uchaitawo mazvezazano yako kumba kwako uchafambawo nemaexpenses akadii akawanda but zvatakuona zvinezvi kunyaya yekuti shefu inondibhowa zita iro riri rakaipa harina kumbonaka chef saka tini muhondomo ini ndakazodii ndakuwara takapiwa redhi yanga ine bombu makanga muri kupi indigore riri takanga tiri kwakaitano tamubva muno mukati umu yanga iri area isanyanyofamba mubhunu anga akuzesa kwaiva nebhazi rainzi Maizive raibva Marari kuma6 o'clock rienda neMutoko Road rozonotena kwaMurehwa uko roenda kuUzumba Pfungwe royambuka Mazowe rosvika nana Mukumbura Mount Darwin yenyika yaDarwin rodi svika kudande uko kwakaitano kwandakasikuvarira uko kuma 8 o'clock dzimanheru saka taive tanyora tsamba nemakombedza andanga ndinawo hatichada kuona bhazi rako Maizive unozokuvadzisa vanhu vakawanda huku muchatsika zvimambaira kana vatenga uchapinda kana pacrossfire kunonga kuchadiwi hazvichaita saka taipa driver naconductor tsamba saka takambike tambosvika ikoko tambokumbira kune muzvina story but anga asipo takaona musikana aisenza papi ipapo kuti tiri kukumbira kana atitsvagiro karedhiyo kamwe isi hangu ndikunzi aiwa chete saka hatina kuziva kuti musikana uyu kunge akataura kumabhunu kana kuti kune muridzi wacho anonzi Nyamfukudza is a prominent business yanga kana bindura ndiye une mashops ache iwayo saka hanza makombeti takapiwa redhiyo nyinava naNyamfukudza redhiyo hatinauziva kuti redhiyo changa ine bombu mukati yakapiwa iri mukabhokisi kayo mukakatoni zvakadi sokutenga kwatinodi kwatinoita kuya saka redhiyo takatakura asi takatora shuga imomo mushop food nezvimwe zvakasiyana siyana ndobva taenda takarara takanorara pamberi kudhuze kuti kwanga chinhambwe nekunonzi kuna Mukoma pane chinhambwe kubva pakaitwano pachopa pamashops ndopa takarara tobva tati the next morning katikati indaoneka redhiyo kandaiga nako
tikati gatinzwe ipi nyowani kuti yakadii imakomrezi momira muri koko mukani yainingikira mumeitako vamwe unonzwira woko hatifaniri kuti tanga takati one day musiwete over 20 kuti hatifaniri kungwana nzvimbo imwe chete mandi yake waitinofa saka redhiyo indobva yavhurwa inini ndakatora kadhi katoni kuti titsvagire bhokoisa ndakabva ndangoita laki ndobva ndaona pane pakacherwa tinoti hwiri bidi kana kuti zimbani ndobva ndakati akomredi ichiregedza zvako rega tikande umu ndichingosumudza musoro ndangodai ava uchibvunza kuti kaiwe karedhiyo kacho kaiwe nekii pakangoita switch on karedhiyo kakabva kadii kabva kaputika ndova ndikati ndichidai unaona kuti akumane still member chingodaidzira kuti akomredi redhiyo yedu yanga ine bhombe ya ndowandadi nandangopuzikira pasi mumwe anotswa patekshinyeri akazongokuvara padama indaiwo avadhozi vamwe tu ava vanga vakabatwa vari vachivai vakanga vachiopareni vavhura rekaredhiyo kaya vakabva vafira papi ipapo saka zvakazoitika manje ndakazopedza ava vakakwanisa kuvafushira inini ndakanga vakanditsvagira masi vakanditema masanzu ndokundifushira ndokundisosa manye nemasanzu vaifunga kuti maybe kuti hanga tingamuviga ari mupenyu tozongozocheka kana takwanisa munguva ingondo kana kuti chati mapofu yokuzomutarisa wozoona kuti mangamufushire kana afa handina kufa ipapo ndiri ipapo wopedza ndairota zvimwe zvinhu zvacho ndo zvimwe zvacho zvakazoitika ndairota chitima chaibva marari chichienda kumadhebherendi chichipfurwa nevanhu vezapu but zvakazoitika nguva yenanaitumbani kana mabhazi anenge apfurwa makura mai munozvisakezvo utungamiriri ndobvunobvunzwa munhu ari kukutungamirai zvinezvi kazvi taitungamwana ndabanini haasiri achakutungamirai tungamiri muchamuchamudi muchamuona tozononzwa kuti taamujeri kwaita manyama mirionerongo mugabe ndiapa musoro ndabandinani abhiswani unzi anga achida kuenda kunoona mwana wake kuamerica patikozvifunga kuti nyaya yekuti mwana uda unoona america but sevanhu vanenge vase vachiri vatsva vakumakomrades kunyasofunga kuti wapedza nguva yakati uri mudetention muchipomo chemuusungwa ndikuti ndabanini anga atomu akazombopinda mukiremuniki mujeri chamo munozvisa akapulana ndabanini kuda kuuraya Kurt Smith nevamwe vake akatsvaga mukadzi waibva kuSouth Africa anga ari related naRuth Chinamano kuti amubatsire paive nemakodzi aisenzesa ekuti ningiso saka amene kuti mantu yakaziva sei Smith ndobva asungwa ndobva atonotongwa iye ari mudetention ndobva atonotongwa ari kunyujerewe ndobva anotongwa ndobva anzi mudikira zobva atopuwa makore akazobuda mujeri macheo jurungu nyainzi Lusaka Detained Exercise makambinzwa ndiye akazomuburitsa
ndopa akazowana kuti mukana achanzwa kuti mwana ari kurwara ari kuAmerica. Masquabbles atanga ndobva anonzi atichamuda kuti akuda kuenda kunoona mwana wake isa wamwe. Tiri kufa nenzara, vanhu vanga vawanda manje. Akutopedza mari zvake achienda kupi kunoona mwana wani panze kuti atitsvagire chii chikafu. Ndipo akatanga kudo mhirizhonga. Handiri pamakakuvara apa ndokusiyiwa nemamwe makomrades mavharwa navharwa apa nemashizha. Ndo pandadii ndapedza 3 days musoro mainge mune nhingi ndazinge ndapfeka ATM majaira ndafunguka manje kuti andikisi kufa kwomurume wokudaro. Rega ndiedze kuti ndingatadze kusvika here kuna mukoma kupovhu yedu kumasi. Ndonga ndinogona kusvika. Musoro mainge iropa rega rega. Kumeso iropa rega rega. Ndaiona padike diki paziso apa. Chete side hiyo hakuna miti yakanyanya kuwanda. Ndikafamba manje padistance kuti ndoda kusvika apa pamwe ndadhumira. Kwakutotanga futi kudai kuti ndione kuniona. Asaka maiziva sei kuti uku ndokune road kana kuti uku ndokunogara povhu? Ndakanga ndamboita used mbichana nzvimbo iyi. Famba nzvimbo mudii mavhuradona egomweri. Tiri kuseri kwamavhuradona kudandeko. Kuna uziva manje paiune kandege kaibva kuDariweni. Kandege aka kaenda pamusengezi mission. Mangwanani egega kodzoka futi amanheru. Ndikati neshiri kana dzakuchema uziva kuti zuva rakakudii rada kubuda kana kuti zuva rakuda kudoka. Ndaitarisa kumabvazuva uku umahwe kuti kana zuva rakuda kunotsuka uku wakakuvara maziso zvinobaya baya maziso. Zvokudii ndokufamba ndakadai ndikati uku ndiko kuchete uku. Ndobva ndatomboona kanzira. Mukanzira imomo ndikati ndichasangana nemabhunu. Ndati aseri yeno mabhunu akashoma atimbawana. Ndakasangana pane muti wemusau ndingangodai panga pane mumhodzi wenhingi womubora. Ndatarisa kudai ndobva ndadii ndaona kananga kadiki diki. Ndikati ko ndikakadya ikaka ndwadii. Ndobva ndadii ndanaona kanenge kadombo ndokupwanya kudai ndokudya. Kuti ndiite tsvina ndakandisingadii ndikati ndinobva ndafira pa handina chandiri kudya. Ndane mazuva ndisina chandadya. Zvakaramba kuti handidyi kadyoke zvaramba. Ndakufamba bichana iro gumbezi racho tsine hadzitaurwi. Pandandaneta nongorara. Ndamuka ndakafamba famba rara kudzamara kudii. Zuva rechi13 inomvura nosadza. Weti yangu ndiyandaimbonwa asi yakazenge yapera. Yakazenge yapera. Ari mangwanani ndakarara munyasi menzera. Ndizwa vanhu vari kuti
ndiva ndangomuka kudai avana vechikoro ndikati hey mirai kani avakutiza kuda kuti ndikati aiwa musatiye ndini comrade Gaba rinocheka comrade Gaba rinocheka ndikanzi vanhu vakafa ndikati aiwa handina kufa ndiri mupenyu vakasiya vandifugidza chete ndobva vamira vana vai ndivati please ena mudaidza vati vabereki venyu vandigire mvura yekunwa vatigire mvura yekunwa yakawanda. Vana vandibva vadzokera vese hapana akaenda kuchikoro. Ndobva vaenda kunangu nekudza vabereki vavo. Mumwe wacho unonzwa kuti kushaya urombo hwakaipa. Ndaka ainditsvaga ndaitoti ndaione shungu kuti dai ndakatosvika kumusha kwake. Akazinga kusenza ichiri kunzi Salisbury United nguva itapinda muindependence. Ndaingopesana naye ndamutsvaga ndoti ndipewo kana muri ndimomutsvaga kana ndashaya munhu anondibatsira. Muchiri kuzasta rake? Ndakanganwa. Ndakanganwa. Vabereki ndokuuya? Vakauya. Sure. Gare havana kuda kurumidza kuda kundipa mvura. Vakandipa vandibi netii nemafeti kuku. Ndiye ndikatanga kudi kunwa. Ndova ndazonwa mvura. Ndakatanga mvura. Zvikanzi asi mvura yechega yekunwa yakadii? Yakawanda. Chimotanga mambonwa tii. Ndova ndati muchimutiuchidzira makomre kanzi aiwa kwatienda nhume kudhara kuti comrade Gaba rinocheka vasvika kupi vapenyu. Manje murodhi yekuenda kuchifumbo kuzambu uko yanga yangozara kuti comrade Gaba rinocheka vakafa naNhingi vakafa. Votozoshama ana Mujuru. Vana Mujuru vaibva kwanga kuine Congress yaitika after every 2 years. Votouya votonzwa ndiye akanga field political commissar Mujuru. Nyembe dzadzipuhwa kupi kuCongress kwanga vari uku. Ndakutanga kurapwa ndaibayiwa kuti ma-injections ya 10 cc pazuva. Aiwa kutanga kuchinja maronda kumeso kuzadi kudya zviri kudya. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yehondo avakaimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo avakaimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo avakaimanya takabatesa